ndokuchingamdzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Sekutaura kwedu pachirongwa chino tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tinayo inopindurwawo zvakare neumbowo hunonongwa mukati mebhaibheri. Saka toramba tichikukurudzirai kuti kana mine mibvunzo yaminayo tumirai kuchirongwa chino tione kuti tinogona kubatsirana kusvika papi. Toda kuramba tichitenda vari kutumira mibvunzo nevatangawo kutibata zvakare mukati mezuva ranhasi. Mwari akuitirai zvakanaka. Regai tibva tangopinda pamubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu uri kuti iyo kunai pastor, shoko rinonditendera here kuti ndirarame nebasa rekuruka vanhu misoro? Okay, ndo mubvunzo wabvunzwa. Bhaibheri rinonditenderawo here pastor kuti ndirarame nemari yandinowana kubva mukuruka vanhu misoro? Ndoda kudayira kuti pane mavhesi mairi akaverengwa nemunhu abvunza mubvunzo uyo azosvika asaka asvike pakuzvibvunza mubvunzo iwoyo. Ende sekuti ndiri kufungidzirawo, regai tibva tamhanya kumavhesi acho andiri kufungidzira kuti ndiwo akonzeresa mibvunzo iyoyi kana kuti mubvunzo iwoyo. Vhesi rekutanga riri kuna 1 Timothy chapter 2 verse ya 9. Tichazoenda pana 1 Peter chapter 3 verse ya 1 to 3. 1 Timothy chapter 2 verse ya 9 inoti, in like manner also that women adorn themselves in modest apparel with shamefacedness and sobriety, not with broided hair or gold or pearls or costly array. Saka ndiri kudayira ndopabva mubvunzo uyu kuti kana bhaibheri richiti varume ngava vevanhu vanozvidzora pamapfekero uyewo zvakare vasava nebvudzi rakarukwa namaparera negoridhe kana nenguo dzinodya mari zhinji. Regai tibva tangoverenga kuna Peter kwacho zvakare. 1 Peter sekutaura kwandaita 1 Peter chapter 3 verse ya 1 to 3. Likewise, ye wives, be in subjection to your own husbands, that if any obey not the word, they also may without the word be won by the conversation of their wives, while they behold your chaste conversation coupled with fear, whose adorning, let it not be the outward adorning of plaiting of the hair, and of wearing of gold, or of putting on of apparel. Paul vari kutaura zvinhu zvakafanana. Vari kukurudzira vakadzi kuti kana vachipfeka hanzi ngavapfeke vaine kunyara nekuzvidzora, uyewo zvakare ngavave vanhu vasiri kuda kutsvaga kurukwa kwemisoro nemaparera nenguo dzinodya mari zhinji. Saka vari kubvunza kuti saka kana vakadzi vari kurambidzwa izvozvo, inini ndikazorarama nekutova ndini ndiri kukonzeresa kuti varukwe, Mwari anoti kudii nazvo? Now chekutanga chandira kutaura ndechekuti kana tichidzidza bhaibheri ngatigare takaziva kuti the primary recipients of the scriptures were not us. We are not the primary recipients of the scriptures or of the Bible. Vanhu vaitonyorerwa vaitovako vakararama vakatopfuura. Isusu maybe we are secondary or ameno kumberiko koko recipients. Saka it is very important kuti kana tichiverenga bhaibheri tigonewo kuwana nguva yekubvunza kuti vainyorerwa chaiwo immediately nguva iyi vaimborarama sei vanhu ava, vaidyei, vaipfekei, vairapai, vaiswera kupi, vaitandarira kupi, what were their recreational activities. Zvese izvozvo zvakakosha kuti zvinzwise. Ko tinogona here kuziva kuti chii chachamboitika kuti vazonyorerwe zvakadai? Saka zvinoreva chii kwatiri isusu masecondary recipients? If we take the Bible as if we are the primary recipients, pane zvinhu zvakawanda zvakakosha zvatinorasikirwa nazvo mukududzira nekunzwisisa kwatinofanira kuita shoko raMwari. Saka regai ndikupe mienzaniso. Mukadzoka kuOld Testament pane panonzi kana uchivaka imba yako, make sure unoisa veranda muzasi meroof kuitira kuti ari kupfirira imba yako akaita tsaona akatsvedza akadonha asawire pasi, agamwe nechivharanda chaunenge waisa chiya kuti asafe. Asi ukasaisa ichocho akatsvedza akadonha, ropa rake riri pamusoro pako. Saka waitova mutemo kuti dzimba dzaitovakwa dzine zvimavharanda zvaigama munhu kuti kana achinge paita zvaitika achipfurira imba asanowira pasi direct, agamwe nechivharanda chiya. Saka mukaitora directly inoreva kuti tese vanhu vari kuvaka dzimba mukore uno watiri tine mhosva pamberi paMwari because hatisi kuisa zvimavharanda izvozvo. Ndosaka tiri kuti it is very important kuti kana tichiverenga tiacknowledge kuti we are not the primary recipients. Tanga wabvunza kuti nemhaka yei vakaudzwa zvinhu izvi, chii chaimboitika, zvaimbofamba sei, zvaiita sei, saka zvinoreve chii kwatiri? Saka zvazvinoreva kwatiri isusu zvechivharanda ndezvekuti we must have a scaffold, okay, maybe nema-safety belts kuti munhu asadonhere pasi kana paitika zvinenge zvaitika ari pamusoro pemba. Ndozvazvinoreva and we apply the principle. Saka panapa mukadzoka zvakare kunguva
the church at Ephesus. Paiva netemple yaiva in the city of Ephesus. Temple iyi vakadzi vaigarako, they were actually prostitutes. Zvaitova zvifeve zvaigara imomo, both nekuCorinth zvakare kwaiva the same set up. Saka zvifeve izvozvo ndo zvakaintroducer in outrageous fashion yaiattracta varume kuti vacherechedze kuti pane mukadzi aripo. Ndivo zvakare vakainventa those prostitutes costly way of adornment yaikonzeresa competition amongst themselves as they were competing for male customers. Saka kuchechi zvanga zvaakupindawo zvakare, because vazhinji vaitozviyemura. Karukirwo kaitwa vhudzi racho kaiva kekushamisira, kapfekero kacho kaiva kasisina kunyara, because zvifeve zviri kupfeka. Saka vakadzi vekuchechi vanga vaakupfeka exactly after the adornment of those prostitutes, nekurukwa after the braiding of those prostitutes. So Paul panga akunyora, he was advising the women in the context of what was happening in their society. Achida kuunza principles ekuti kana muchirukwa misoro, it must not be kuti muonekere ne competition, because they were now doing it with pearls and gold, nenguo dzisisina kunyara nekuzvidzora. So principle yanga ichidzidziswa naPaul ndeyekuti kana maakutorukwa, let it not be after the pagan style, let it not be after the prostitute styles. Saka aisareva shinda dzamuri kurukwa nadzo mazuva ano idzi muchirukwa magodhi musoro menyu moenda kwamuri kuenda. Pane kamaitirwo zvanga zvaakuitwa zviri kubva kuboka rezvifeve. Saka ukaona nhasi painewo zvatiri kuita semadzimai, tichikopedzera tsika dzenyika netsika dzezvifeve. Ndo zvekunzi musaite izvozvo. It may not be braiding of hair, but anything else chinogona kunge chaakukopwa nemadzimai nhasi chiri kubva kuvanhu vasingatendi kuti kuna Mwari. Zvifeve zviri kutoitirawo hazvo kuti zvaattracte varume. If the women today are doing it and Paul would resurrect, he would not write about braiding of hair. Anonyora achitsiura izvozvo exactly zvinogona kunge zvaakuitika nhasi. Saka nyaya yanga ichitsiurwa apa haisi kuti kurukwa vhudzi kwakaipa. Chayanga ichitsiurwa apa motive yavairukirwa vhudzi. Saka iwewe kana uri kurarama nekuruka vanhu vhudzi nenzira isingapikisani nezvinotaurwa neshoko raMwari, hapana chakaipa nekuda kwaizvozvo. Asi kana uine zvimwe zvauri kuita zviri kuita kuti vanhu vapesere vaakuonekwa sezvifevi, sevanhu vasingatendi kuti kuna Mwari, then izvozvo unofanira kuzviregedza. So this is the principle that we take from this dzidziso kana rayiro yanga ichipiwa naPaul pamwe chete naPeter. Ndodayira zvajeka. Mwari atikomborere, Mwari atibatsire. Amen.